lekezani katibve kuti zinangozankhani zimwezo baba Isabel achatsudzura muchirongwa cha ntsiku yarero uno nkati machirongwa bozhongora segment zinsanganisira ziponi mangwanani magonatani amavuko munjani papa Isabel muzukuru wa sekuru ziri sei mwana wekubereka ari sema levels ziri seko kudimba baba pati ndikagotarisa pesi yenyu so pane zvaunoona pane zvandinoona kumumweya ndinokuziva upenyu hwangu pauri Zimbabwe pane murume akamboita mudhudhudhu wake chomudhudhudhu mpurututu okay motorbike ainakirwa achimhanya nawo achitanoitsika wakanga uchibva wanyorwa kunzi chaitemura chave kuseva chainetsa chokwadi ine ndiyakataka kutenga mupurutiro wake bobo achimhanya achiita sei vanoda kukerwa vachinzi unoda kudzidza here aiwa akaita mbiri ndopachanyorwa kuti chaitemura because nhamo yakamboita kumashuro yake yakaoma asi akazomuka ane mupurutiro ndopachangotaka chamborovera chabhidhavhiri mapatsa achawanikwi ndopachazoturikwa chakasumudzwa mudenga chakahengwa munoisa kumamusha madura aya anoiswa matanda pasi aya ndopacharemera chiripo ipapo vanhu vachibvaenda usiku ndobva vadzima paipa pakanzi chaitemura chakusiyewa chabva chanyorwa kuti chotemurazve sei vanhu vane utsinye kudaro naye baba Isabel vati utsinye here ngazinyoro zviri kuendeka pangwana saka muzukuru ndiri kuti hamena kuti fesi yangu yemheuya sei iko zvinozvoya achisati chakutemurazve here ngokutakisei chete ndiri kuona misikanzwa yakazara pafesi kuri kudzanyika kuti kudiko Morning kanyemba na bosho ndinonzi Kelvin Noah ndimutsiroka muri yese kwa Noah padombosha wa pamolifi apo pariseko nasi yes baba Isabel manga muchitaura kuti mune dziri kupisa nasi muchirongwa bosho ngora segment icho kwadi muri yeZimbabwe sekuziva kwenyu kudzitsvaga kuti dai tadziwana dzigofamba nadzo mune zvakanaka asi ndoda kutanga ndataura mukoma KB nyaya yatikataura nezuru yepachikoro pane mudzidzisi akatora mwana akamuvharira mumba akazokwanisa kumushandisa nedzimwe nzira mudzidzisi ava vakasvika pakutorwa nemapurisa nyaya iyi pairiko zvino zvimuri yeZimbabwe pane kureva nekukanganisa nzvimbo kwatakaita nezuro okay nzvimbo ichiweshe zvechokwadi but pane pandakati nzvimbo yeti nzvimbo itori chimwe chikoro chakazvimbirira chiri kuchiweshe chikoro ichi chiri mujinga mvura ndo chikoro chataitaura nezuro nzvimbo iyi ndechimwe chikoro uchimenzi chikoro chakataurwa ichi hachiziricho asi nzvimbo ndiyatefunza ndiyo inonzi chi nzvimbo saka chikoro ijinga mvura noti nzvimbo okay asi nyaya yakaitika kuchiweshe kunonzi kwachi njinga mvura noti nzvimbo okay pane here ma-updates aripo panyaya iyi kubudikidza nemamiriro yaita nokutika yakaenda kakukoti handitika zvikanzi pane umbowo husipo hwakakwana unofanira kunge huripo kuitira kuti nyaya paichadzoka kukoti yozoita sei yozofamba zvakanaka aiwa pari zvinhu harisati ane mashoko but tadzoka kuzogadzisa kuti vanhu vazive kuti ndepapi nekuti vamwe vanenge vakuzofunga kuti chikoro chimwe ichi ndicho icho chisiri icho saka chinogona kuremerwa nezvinenge zvaitika kune chimwe chikoro saka haisi nzvimbo ijinga mvura tinotenda baba Isabel right ndobvapo muri yeZimbabwe nyaya yekugokwe yamunyaradzi haina kuzoitwa mambo njelere vane kwavakanga vakaendeswawo nebasa saka yakuitwa next week ndine nyaya iyi nyaya iyi muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yeGlenville yemwana aigara nasisi vamai vake akazoonekwa aine pamuviri abatwa nechikomba chaamai guru aigara nawo apo mwana ane 13 years dzokuberekwa mwana aigara nasisi wamai ndi amai aigara namai guru wake mai achibva abatwa nechikomba chamai atori nemimba izvezvi 6 months and 13 years kuti munzwe zvakawanda rambai makabata kachimuti mushure kamenhau nenguva dza 9:30 muchabva kabvira wanda kuburikisa kana chirongwa bosho ngora segment paNational FM kanyemba na bhozo nyaya iyo yekuchiweshe ma1 ndinonzi Modric Pagweru anzi ndimhoreserewo kakatatu ndatanga kupinda pachimuti nhasi kuriseko kugweru tinotenda nekusarudzwa pamwe chete kana kubata National FM Modric Pagweru po rikiti vo lekezani kati pitipidze kati machirongwa bhoshongora segment part 1
rikiti vo ayaya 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 hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po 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 rikiti vo paka ndinodera kupi muzukuru ndechipi chiri kupisa kudarika dzimwe dzese ndati ndinodera kupi Zimbabwe kana chegokwe chiripo yambani kumweko kana gokwe ndiripo kana kunkai ndiriko nhasi kugokwe ndire gokwe nkai okay gokwe nkai ndobva ndapindira panonzi ipo pana tandi apa irusape ndobva ndapinda ipapo ndobva ndapinda mamurehwa ndirimo zvakare ndobva ndabuda imomo ndopinda mukati meguta reHarare ndirimo zvakare madii kutanga neHarare capital city ndotanga neHarare tanga ine Harare aiwa rega timboende pavavakidzani paka murehwa chakumurehwa chiri kuti tani pada mai vaida kuti challenge vanonzi Gogo Solomon vaiva yes nekuti tiri matikiti bva tiri maCID vaiva ndokusati kwavanobva uko okay. Sori zvenyu Gogo musati maimba takupindira iko murehwa pa inzwai mukoma KB pane chikoro chesekondari chiri kwaMurehwa teresisai Zimbabwe vabereki vaunza nyaya kuno havana kutaura kuti nyaya yatiri kutaura iyi imhosva kana kuti zvakakanganiswa but vari kuti hatizivi toda kubatsirwa yebo munhu akadaro akanaka munogara muchitaura mukoma KB muzukuru kana manzwa nyaya dzatika mati menyu mune dzimwe dzamunoti endai kumapurisa kune ofisi yakati hamuna kusungisa munhu but muri kutotsvaga ruzivo muda kubatsirwa ndoriziva shoko richitaura muzukuru vari kuti inzwa nyaya yacho vari kutsvaga muzukuru nyaya ndibvunzewo kamuzukuru kule vekwaMurehwa vari kuda kubatsirwa panyaya yeyi izwai mukoma wako nyaya iri kuda kubatsirwa nekwaMurehwa ndeyekuti pane chikoro chiriko sekondari chikoro ichi chine vana mwanakomana ari form 3 mwanasikana ari form 4 pachikoro ipapo right vana varipo 2 ndokubva wapinda murudo tenioroshi matsau shuga bebi wangu switi wangu chimodo changu munyu wangu moyo wangu kudalala uko vapinda murudo apo vari kuita zvemabhuku vaita zvemabhuku vari kuita zverudo vaita zverudo ndobva zvazikanwa vakaramba vari murudo paka ndobva vamitisana vari pachikoro tenioroshiviri bindifo nenderere kumberi right Zimbabwe stage 2 vamitisana kudaro ndokubva vatisisana musikana nekuenda kumba kwemukomana aenda kumba kwemukomana vari kuendesa kuchikoro vari kubva kumbara amene baba wobva vaenda pachikoro kana vari murodhi vatombomira kuna vamatsoditsodi vamwe vana chikoro vakati chikoro chakazviziva here kuti ndozvaitika handibiriri ipapo sevatori venhau vabereki vaudza imi nyaya ndipeiwo kana nhamba zvayo yeschool committee kana yevapariko paka nebata mukuru wechikoro bosho nyaya iyi ndichiri kumbotsvaga nezvayo ndine 4 days dzainzwa saka ndikuita sei ndiri kutsvaga nezvayo nemusi weMande ndichadzoka ndichikuudza kuti zvakamira sei tofanira kuti sei ndobva ndabvunza shoko rekuti kana zviri izvo inyaya yakamira sei zvikanziyana kunaka nokuti vabereki vari kukomulena vachiti tine vana vedu vasikana vatakutoziva kutoti hatisati tamuona nemukomana but zera iri pamukomana rinogona raakuita zvinhu zvachona anofanira kutyika vabereki otyika maticha kuchikoro kuti azviite kukaita rimwe sendi rikutoti wapati rekuti vanhu vari kutozviita pavanodira vamwe vana vedu isusu vakaenda kuchikoro uku vari kudzidzei so vabereki vari kuchema nzvo yekuti vamwe toshedzera kuti tinotogara muvhileji mumwe chete navo vana totovaona chitobuda mumba kubva pavaroorana vanotogeza vese mukadzi wesera murume wake mvura votogeza vobuda voenda kuchikoro votsoka zvakare kumba asi vakadanana pachikoro ndokumitisana pachikoro ndokuroorana pachikoro nanhasi vari kumba vanodzokera pachikoro isusu vamwe tine vana vari kuenda pachikoro apa zvakanakira chii hatisati tati imhosva asi tibatsirei
mukomana ari mu form 1, mukomana ari mu form 3, musikana form 4. ari kunyora gurerere pamuviri apa pakura sei avana kusara pokura kwemaviri nokuti akatotiswa manje asi pane pamuviri pakuzikama. mukomana anogara nani? Mukomana anogara nevabereki vake, ane hama dzake. So musikana uyu akatotizira vabereki vemukomana vari kuzviziva. Akatobva kumbe kuvabereki vemurume kutotizira kuti vanotoziva kuti mwana wedu uyu ari apo. Saka musikana akatizira kumukomana anogara nevabereki. Vabereki vakamutambira muroora. Vakamutambira muroora. Vabereki vemusikana vari kuziva kuti mwana wavo akatotizira. Pakabviswa roora here, pakabviswa pfumo here. Asi tanza zviri kuitika pamoti vabereki havasi kutsvaga zvekuroora kwemunhu, vari kutsvaga nzira yekuti vari kutsvaga nyaya yekuti kwatiriwo vana vedu isusu kuti aroorwa, abvisirwa mari, ahana, akagamuchirwa, ahana, but vari kutsvaga nyaya yekuti zviri kuitika izvo vana vedu vari pachikorowo zvinodzidzisa chii kuvana vedu. Sei ndabvunza kuti pamuviri apa pari kuzivikanwa pakura sei pachikoro, vari kuziva here kuti mwanasikana akazvitakura? Kutoenda kwemwana inyaya yekuti kuzvitakura kwemwana. That's why akaendeswa kumukomana. Nekuti mwana anga achinzi ashata. Okay. Mwana ashata. Anogona kushata pamuviri pasingaoneki baba Isabel. Pachikoro vari kuzviziva here kuti akazvitakura mwana. Ndokusaka pachikoro vati tiri kumboita nyaya yacho, asi pane pakatomboonekwa akagara pasi nevana vachinzi izvi pachikoro izvi hai. Okay. Saka manje vakuru vechikoro vari kuuya nenyaya yachiti bhosho tawana zvipi, asi vabereki kunobva vana vachema vachoti titori vagarisani. Okay. Totoona zviri kuitika. Pamataura nemukuru wepachikoro tichimirira kuti vaite ma-investigations, mambo wabvunza here kuti in case maona kuti mwana uyu akazvitakura ari pachikoro, amitiswa nomumwe mwana ari pachikoro ipapo, munofanira kuita sei nyaya iyi? Chavataura chero choti pachikoro hazvina kunaka, zvinodzidzisa mwoyo. Kana zviri izvo pachikoro hazvina kunaka pachikoro. Okay. Kanyamba naBhozho ndiripo pachimuti. Sekugaro zvawo kwamunoita kakuti chimuti chinotapira, bhora mberi timu yakabayiwa, shuga munzeve. Ndinonzi Ambassador Daniel Chokuda Cowdry Park kwabulawayo. Takachibata chimuti kuti dzvi. Kadodo. Yes. Hey, ndokwana kwana makuerereka. Ndizvozvo. KB naBhozho moroi mutsaika tadiwa dzvatsvi maitrai mukoma Theo namai Zulu. Ndinonzi Miriam Zulu tiripa anyway. Nzvimbo inonzi anyway iri kupi? Ndaifunga kuti ndoziva Zimbabwe. Nhasi ndaremerwa. KB naBhozho moroi mutsaika tadiwa dzvatsvi maitrai mukoma Theo namai Zulu. Ndinonzi Miriam Zulu tiripa anyway. Okay. Tibatsirewo kuti ku anyway ndekupiko. Kana kune vanoziva tibatsirewo. Nyaya iyo Kanyemba haite vana avo ngavadzingwe pachikoro vanokanganisa kavamwe vana. Ndinonzi amai Tawana ndiri panapa padombo shava. Ko iye mwana anenge akazvitakura hana kodzero dzake here? Atiziwe ipapo. Ende anokwanisa here kumiswa chikoro akuda kunonyora? Yes. Anofanira kugara, anofanira kunyora mazamanishoni kupera kwegore ridori. Anditika? Final form 4. Asi vabereki vamwe vachidoti ko munhu ari kuuya pachikoro kudzidzisa vana vedu. Kanyamba naBhozho handizive zangu, asi pane organization iripo inotikurudzira kuti vana ngavaende kuchikoro kana vachiri underage. Kanyemba naBhozho handizive hangu, asi pane organization iripo inotikurudzira kuti vana ngavaende kuchikoro kana vari underage. Kana vakuzvitakura haichisiri underage. Mwanasikana uyu ane makore mangani? Hatina kupiwa makore mukomakebe. Kazhinji kacho anenge ane makore mangani? Mukomana ane makore mangani? Havasati vakura ka. Mukomana tori mudiki kakumusikana. Kana even musikana wacho. Vese vana. Vachiri vana. Ameno Zimbabwe vanoziva tibatsirei panyaya yakadai panoitwa seiko. Morning Kanyemba naBhozho, murewa iri kupisa nhasi. Ndinonzi My King ndiri paActurus Mine. Pari seiko paActurus Mine. Naiwe baba Isabel. Mava nenguva here maona baba namai Zomunyati paShisha Business Center? Kuti variko. Ameno. Mabhosi atendere kupinda muchibage. Kuti JJ tenepo mkwabwino ndipo. Mabhosi atendere kupinda muchibage.
kana kuti vari busy busy kandi msiliki kajemba na bhozho ndinonzi Tindo Matafari pamudhindo Guruve ndakachibata chimuti kuti dzvi tinotenda mukoma Tindo Matafari paGuruve hanzi KB na bhozho muri seko timu rangu ndinonzi Edson John kumandara Gombwe repa National FM chimuti chane Gombwe yes kuti kamboita ye Gombwe kapana vari kupi Gombwe ranga riri kuchitungwiza mazima mabondi ndizvozvo variko here vanovaziva kanyaya dzavakamboita vachitaura nyaya dzemwedzi vachiti Gombwe 9 minutes past 10 ndiri kuita kudiana ziri kuita kunyanguta nambari wangu 23 minutes past 10 jale muzvikanzi dhonza usanete kana wafunga zvokuita kafunction bhozhongora uchitsvaga vaimbi handiti unogona kutsvaga vesungura unogona kutsvaga vezimdanso asi kana wakuda musambo wedu uyu don't forget Jalemi chinopedza chinopedza chakapedza kare aiwa katinotenda Jalemi nokubatana kane ZBC National FM Radio Zimbabwe Power FM tinofamba tese maroad shows atinenge tichiita ende achiuya kana uya achiita zvinhu zvake aiwa vanhu vachigutsikana pane chimwe chiri kupisa nebabesa peo ichokwadi muri yeZimbabwe makabada chimuti muri mukati bekufamba mukati menzvimbo dzamuri ipapo hamukaseko manyachanyamande chimuti wakabada kuti mandito rengi mashao pamadiamenti omokambike chimuti wakabada kuti dzizi handrisifieka pamadiamenti ipapo mamukaseko sekuruka chasi pamadiamenti ipapo go Solomoni handikangano wanoshedzera kuti iye Love Mondoro wamukaseko wanoshedzera kuti kansela Duma chimuti wakabata Miriam Charovedza vanomuti Ngirozi wamukaseko Brian Samaita the Eastern Igwe wamukaseko coach Brian Nkosi chimuti wakabata kuti dzizi Tinashe Gotora akabata chimuti wamukaseko Terence Bobo main actor Memo Maruba Hoku chimuti wakabata kuti dzizi Terence Bobo chimuti wakabata kuti Traimo Liba chimuti wakabata Cecilia Banda pamukana Buzu wamukaseko ndinozviziva kuti chimuti wakabata bosi zvemunyati pamwechete na bosi chati chimuti wakabata kuti dzikwanza ndichisiye ndiri kutoenda nazo wamukaseko Izio Tembo Vanigao kwanzi ndiri chibaba chenhepenyuro vamwe vese muri pasi ndiri kumusoro handizivi kuti Zimbabwe ndizvo here zvoterwa natende nachidza kuti iye Israel Tembo paka nkai chakunkai chiri kuti tani inzwai muri yeZimbabwe ikungai kune mwanasikana akaroorwa kubva kuGokwe achienda kunzvimbo yekunkai mwanasikana ane 20 years dzokuberekwa chinove chiratidzo kuti kuroorwa yakodzero yake hapana kushungurudzwa hapana kumbonyekedzwa murume akamuroora ane 24 years dzokuberekwa 21 years 24 years vatanga kuvaka kureva kuti vese varumuka but musikana uyu paakaroorwa nemukomana wake aishandira kunzvimbo yekubulawayo ndobva auya akaroora mukadzi wake kubva kuGokwe kunonzi kuMateta achibva aenda naye kunonzi kunkai aenda naye kunkai ndobva vakaenda kunotora mukadzi ndiye mukomana ndobva aenda nemukadzi kubulawayo kubasa ndobva atora anzvadzi yake natete vake ndokuzotora mukadzi kubulawayo vachibva vaenda naye kunkai kumhosha iye achibva sara kubasa masipotsi ndapedza hama dzangu dzaenda nemukadzi ende mukadzi uche tinodanana ndamirira kunobvisa mari haana kushandisa nzira yekubvisa iye kukumbira yeye akaita zvekutesisa atesisa kudaro ndobva angoita 4 days aine mukadzi zuva rechi5 vachibva vatotumira munyaya kuti tisu ana bhozho tisu takatora siperire wineti wamuri kutsvaga tisu tinaye tinobva kwaNhengi adresi yedu yakadaiso kwamambo Nhengi sabhuku Nhengi unofanira kuzivisa kuti kana vakutevera vazivi kune chii kune mwana wavo zuva rakabviswa mari rinova ndiwo rakasiya tsamba yasiyiwa kumba kwana Tezvara kuti isusu takatora mwana tinobva kunkai kwasabhuku Nhengi chifi Nhengi pamapede panonzi pekwaNhengi mutupo wekwaNhengi mari yedu tainayo ishi zuva iroro ndo zuva rakashaika mwanasikana muroora mumusha makasiyiwa apo murume wake asati atevera kumba chakaita nchekuti mwana atumira mukadzi ndobva atumira mari zvese zviri kushandwa nevanhu vari kumba sekuhama dziriko zuva rakabviswa mari ndo zuva rakafonirwa murume achinzi ko mukadzi wako asi arwadziwa here nekumusha asi akadzoka ikoko here hatisi kumuona but vakatanga varara
ndokaswera zuva rese wachimuka kuseni vakaona munhu asipo ndokuswera wa usiku ndikuti arikatifonere murume wake tinzwe nguva yaita sei nguva yareba ndobva pamba pakaunzwa apa pana vatezvara vanorwara nechirwere chemakumbo vanogara havo muwicha yavo naambuya vamwene vakasimba vachiri vakagwira amwene varipo pamba apa murori achibva shayikwa vanhu vakutsvaga nenyaya yekuti mari yakaenda kune vamwe vakamboomesa musoro kwanatezvera kuti nemari yetsvakirai kuno hatisati takudyedzana zvokuti kana vakaita problem tinosangana but vakazokwanisa kuudza munyaya after 1 week kuti tine urombo tine zviri kuitika kunoko but asiziva kuti chii muroora musi wakapidzwa mari paya muroora tikamushayiwa muroora hatisi kumuona tafonera kumurume wake but muroora hasi kuita sei hasi kuwanikwa kusvikira amai vemwana sikana vairambidzwa nona baba kuti mari dzedu dzatikapiwa dziite kusvikira vati inini ndakumwa mushonga kana mati ndisakwanise kuenda kunonzwisa nenyaya yemwana wangu neniwo ndakumwa mushonga kana ndamwa mushonga pano muchaona kuti chiri izi kwamuri chii kuita ngozi yaingu mutorwa inini nekunyaya kuti mwana wenyu mupiwe mari yamuri kukoshesa kumwana nekurufu rwangu muchazondidzwa zvamuri kukoshesa ndakumwa mushonga vai vachibva vagara pasi neukama zvikanzi tumirai vanhu vana tete nana sekuru nana mbuya vanati zvara chobva sara ndobva vatumira kwengai paka vapindira pangaya vasvikira pasabhuku vamboda kusasvika panze vazosvikira pasvika pamba tinozviziva sabhuku ataura ndichamirira mwana wangu mukati menzvimbo muno kuti kana asati abvisa mari yakadai so ukama nekusvikira namudzimba hausati wavepo but apa inyaya yedambudziko zvakafanana nekufirwa tada kuti mutsvaga chii chiri kuitika zvikanzi muno muna sabhuku ndiri maprofita apo ndinganga awedeze ndofafamba achibva tsvaga ndofashaiwa vashayika kudaro hapana chinhu changa chichibuda so pamba apa muromo uyu akamborora vakadzi vaviri aroora mukadzi vaviri umwe mukadzi akafa aifarira zvokuruka so akatozowanikwa rumba make akafa akatobata kroshi yekuroka hama dzake dzikashevedzwa vakamboda kuramba asi vakapiwa mombe dzavo munhu akavigwa imba iyoyo mukadzi uyu asati atirwa magadziro imba iyoyo iripo pamba apa asi yakaiswa kiwa nehama dzemukadzi uyu nekuti hamusati maisiwa magadziro uyezve muchiri nehembe dzisati dzagovewa hama ndodzakaenda nemakesi but vakamboona paine mujuru waingotuta padhoo vakashevedza hama sawiri akaya akaona kati ndichashevedza hama ndo dzinokodzeri kupinda mumbawo right baba patisadaro inzwai muri yezimbabwe vatsvaga mubatsiri so murume ndiye akazofona nekufona mukutsvaga vabatsiri ndofapiwa mubatsiri paakapiwa haana kubva ikoko akatobva imwe nzvimbo ndokubva aenda ikoko achibva ati ndiri kukumbira vabereki vemukadzi pasina hama dzekumurume kwakaroorwa muno ndobva vaenda sikanzi no mwana wenyu mupenyu mwana wenyu aripo musatya ndati musachema but ichotoda kurwisa panapa ndechekuti mwana wenyu ane dzidziso yanga achitopinzwa asi akashandiswa nemhepo akakuona anogona kuza kuzivai but aripo pamba ipapo paakaroorwa ndo paari but ane zvaanga achidzidziswa mutende mwari mwana angadai atopasa but dai akapasa munhu waaitanga kuzoratidza kuti haakugona basa rake kumusha kwake kuno mairohwa kuno kundirimatira kurohwa ndo kwainzi example tione kuti wakugona basa aifanira kuzoita ratidzira kwamurimi but zviri kuramba but chimwe chikamu chakapinda but pane chikamu chiri kutoramba ipapo but chikamu chaari kuda kuitwa ari kuda kushandiswa kutovhara dzimwe nyaya dzakaitika dzemukadzi akafira pamba ipapo akaurawa zvakare pamba ipapo chinzwai zvakaitika mubatsiri akati handei ndobva shedza hama dzepamba ikokaroorwa mwana panze zvikanzi tazouyawo newedu isusu amai vepamba apa ndovemhanya chikonzero baba anorwara nemakumbo vanenge vari muwicheya mwanakomana akanzi aripi amiresa baba anove ndiye muridzi wemukadzi ndokukumbira ofu kubasa kubulawayo achibva auya pamba ndokumira aripo ipapo mwanakomana akashevedzera kati muri kundita baba chikonzero ndiri mwana wepano but inini baba vangu vane vakomane vaningira tenge vasikagare pano ndokumbira vauye pano kuti vazopinda muteni yoroshi ndizvozvo chaizvo
10 or she will be for Rap. Wakachwemba, Yeah. Kinikasha. Hati. Hatia! Reporting to the angel. Hatia! Abapati, Huh? nditerese muri ya Zimbabwe. Nditerese chimuti zviri kuitika mukati menyika. Zvadaro muri ya Zimbabwe. Mubatsiri. Zvikanzi Messi. Ndo pandisikaziye skiri rakaitika ipapo. Messi vanhu. Uyai kunzi kwemusha. Ndofaunzwa kunzi kwemusha. Zvikanzi wepamba apa anonyanya kuziva zvepamba apa. Pakaroorwa mwanasikana ndiani? Baba vakasimudza ruoko zvikanzi aiwa baba. Imi munhu muwheelchair. Munogona kutoita mwedzi musina kusvika kuseri kwemba uko. Saka pamba panapa pamubazivi. Mwanakomana akati ndiri mukuru zvikanzi iwewe ungatori kubasa iwewe. Tikakubvunza zvakaitika last week panapa chiro zvakaitika zuva rakatika mukadzi wako ashekwa sega. Hauzivi. Vamwe vana vanenge vari kuchikoro ava. Vamwe vana vakaroorwa avapo. Ndiani anoziva panapa? Ndipakwanzi obvious amai. Ndimi makasimba. Mubatsiri zvanga achiita mukati mekuita apa. Ane zvaaida kuna amai but aitsvaga mashoko ekuti vanhu mese mukuona kuti amai ndimi mune kodzero kupinda. Yes. Ende chokwadi shoko rake rakashanda. Zvikanzi amai tungamire. Toda kupinda mumusha umu tichibuda kunze kwegedhi. But ndichataka kupinda mumusha inini. Ngakupinda umwe munhu anotungamira kumberi. Musazoti pane zvaitika kumberi. Umwe munhu akatungamira kumberi ariwe imwe imba. Ndo kutungamira mumba. Ndo kuenda kune imwe imba iri pambapa. Inova imba yakafiwa nemukadzi uyu yaakafira arimo. Ine mbembe dzinoda kugovewa dzirimo. Ndokunotendera imba iyai ndobva wadzoka. Zvikanzi takuenda pambapa. Zvinhu zviri panapa. Sezvo vari amai vepanapa zvinogona kuvhunduka zvikati ava vemai ava ndo vatitengesa nekuti ndo vanoziva panapa. Saka ndichipinda mukati umu sungai kumaziso nechira. Zvikanzi pane ane Zambia zvikanzi no chirege kusunga nenyu, regai ndivasunge nemucheka wangu inini. Kana pane zvinoda kuuya zvinobondera pamucheka. Ndobva vasunga maziso. Vasunga maziso vanotenga kumafamba. Munhu wese pari pane vanhu vasvika kuma 17. Hamai kumagunde, he kumagunde, hamai kumagunde, he kumagunde, chekesa musutu, he kumagunde, kufamba uko vachipinda murwadzi. Yes. Ndobva atanga kuenda pabedroom inogara baba namai vepamba. Akati ndipindira umu. Vanhu vaiti hatizivi kwamuri ishe. Aiti waisheka nekuti ndiye kuti sei ari kuona zviri kuitika zvikanzi achibva ati umu ndarambidzwa. Toenda umu here zvikanzi umu ndarambidzwa. Toenda umu here zvikanzi umu ndarambidzwa. Zvikanzi umu ndo mandoda kupinda umu. Zvikanzi manje makakiwa imba iyi ine varidzi. Kana ichinzi imba ine varidzi ndiye kuti imba yaigara umwe mukadzi wepamba apa. But mukadzi uyu akafa. Mumba zviri basa richagovewa. Makii akapiwa veukama. Ndo anoona nezvirimo. Zvikanzi vari kuona zvakaita sei. Zvikanzi muvhileji iro tikangodarika vhileji iro tozopinda rikuseri ndo bado. Zvikanzi nemuna hamo madani. Kana muchida kuti titsvage mwana watiri kutsvaga danai maya. Zvikanzi tarisai padhoo apa pakakiwa imba yakavakwa zvechirungu chamazuva ano chinochi dzedu dzemazuva ano idzi kiwa. Zvikanzi right. Vaenda vanodaniwa. Nguva yakanzi vanhu vakudaniwa zvikanzi nemubatsiri budai futi kunze kwayadi. Vanhu budai kunze kwayadi. Kusvikira ava vauya. Kusvikira avauya ava budai kunze. Vanhu vachibva buda kunze ndokunogara pakamvuri karipo. Vanhu vakatozowanda zvinosvika kuti vazara manje vanhu kuti zviri kuitika. Vanhu vauya veukama vaya. Veukama fonerana. Ko isusu imba yedu ida kuvhurwa. Iri imba yemwana wedu akafa. Ine chii chokuita chemuroora akaroorwa pano. Vaida vachibva vati isusu taakuvhura but baba vepano nanatezo rayo mukadzi akafa tiri kuti kwamuri mimi tichavhura mumba umu but tapedza kuvhura kungovhura kwedu kwekuti programu dzenyu dzaita kuti tivhure umu tichasuda mombe. Okay. Nenyaya yekuti atingakonese zvoda kuitwa nekuti pane zviri kutsvagwa zvimwe zvakatosungawa muvanhu ngamuvhurwe. Asi kunguvhura kwedu chete tichazoda mombe but moenderera mberi nechi neprogramu yenyu mativhurisa dhoo remufu wedu kwete nekuda kwezvaitika mumba medu. Nenyaya dzenyu sabu kuti batsire nyorai mombe baba shobva bvuma kuti varambiwe kuvhura zvakare. Mwana wavanhu ari kudiwa apo mubatsiri ari kuti munhu ari mumbamu. Papa inzwai. Zvikanzi tada kuvhura dhoo. Amai munokwanisa here kutanga kupinda mumbamu. Amai vepamba vaya zvikanzi handikwanise kumba umu mumba memukadzi nyinomu. Anditori nono ukama nemunhu akadi akafira mumbamu. Hama dzemukadzi akafa vachibva vati umu mumba medu umu
tinogona kupinda kana kuya tichigadzira hembe dzachigwene muchuru but takutosha manje one nyaya muri kutaura Yes. nekuti takasiya tiende sei takia ende vanga kutokwanisa 2 months vatokiya vambobva kuti chika imba timakamira sei obva kiya zvikanzi kuti munonditendera here kuti nemubatsiri nditange kupinda inini nehama yemunhu aive muridzi wemba iyi pamwe chete nehama yekuvarume vepamba pano amai vepano muchitevera kumashure amai achibva kuti ini kana makuda kupinda umu ini nangu handidi kupinda vachibva vanopinda vachivhura dhoo zvikanzi nemubatsiri kuti muzive kuti zvatoda kuti tite umu zvine chokuita amai vepano muri kupi ndokaidhoo iri kudaiwo gogogo ndobva vanoka muchibva madaira kunzi ndiani vanhu veukamati ndiani kwari mumba ndiani apo pakakiwa zvikanzi ngarivhure dhoo vachibva vavhura dhoo vachipedza kuvhura dhoo vari kuona mukadzi uyoyo akatogara imomo muroora uyoyo akagara ari mumba ndokutaka kuchema muroora uyoyo ateka apa akapfekedzwa dzimwe hembe dzoda singe dzakangodambuka so arimo imomo vanhu vachibva vatiza manje kuti ndobva abatwa nebatsiri roko ndobva abuda vachibva vanogara pasi pemuti ava kubvunzwa kuti ndiye here mwana wenyu amai vemwana vakungochema amai vemwana vakungochema amai vemwana vakungopukuta maziso kusvikira vakuita sekunonzi avachaisoona ndiye here baba vemwana achibva kuti zvichokwadi mwana ndiye vamwe vokama kuti avo mwana tomuziva ndiye so amai vepamba apa enzi ndimaigara nemuroora tiudzei zvakaitika ndobva vangoti vakagara paipai ndobva vadona vatanga kubuda mututu zvikanzi aiwa zviri zvemututu nemwana wavo mama vangu agara nedambudziko remututu takura muno kuchipatara vachinosvika kuchipatara ndiye zii vachibvafa sarai so mwana akuzotaura manje akanzi iye akutobvunza kuti ndiri kupi amai akasavazive zvikanzi ndiri kukumbira ndite one day ndoda kugeza mwana uyu pane zvatoda kuti ataure mwana uyu haana zvinhu zvakambokanganisika sirike pane kukanganisika mbichana kuripo nekuti ane stage 1 yakapinda yechituwa yanga isati yapinda but tikaita zvimwe zvinhu pano pane vamwe vanhu vekuti mwana uyu anga ane mazuva mashoma ari pano asi tikazomubvunza vamwe vanhu nemasite vamwe vanhu muchanzwa chivataura kuti anoziva nhengi moshaya kuti akavazivira kupi asi paende nyaya yese ndopana amai mwana akuzotaura mukoma keipi zvikanzi ndakabuda namama vamwene tikaenda kwatikaenda kwakadai so vagari mudzimba iti kwanzi kumakuva tichibva taenda kwakati kwanga kuine rufu aitungamidzwa ndine ndanga ndakapfekedzwa zvakati ndanga ndakapiwa chinenge chimuswe chinomga chitsvaga muno munogona kuchiwana chichibva chamboshayikwa mumba but chakazoonekwa chiri pachena but nguva yakavhurwa dhoo chaive chashayikwa chibva chazowanikwa ipapo but tanga tina namai nengi nababa nengi but ndainzi inini ndiri kudzidziswa saka ndaitonzwa kuti inini dai ndakwanisa kutiza kubva pano but ndikangofunga izvozvo ndaipera simba achibva azobviswa hembe akatoonekwa akasungirirwa dzimwe shinda dzanga akasungirirwa muwest dzine makala zakawanda dzine zvuma zvakasiyana nezvimwe zvakaborwa zvinenge mazino emhuka zvakaborwa zvakasungirirwa muwest zvikanzi ndonyaya iri pamwana wenyu but watinotaka kutivhunze isusu ndaamai kana vadzoka kupi kuchipatara amai achingosvika kuchipatara ndiye sarai mazita aitaurwa aitozikanwa ari muvillage handi kuna wabvunza achabvunziki vabereki vemwana wenyu anga aroorwa mwaita sei zvikanzi tomutakura zvikanzi pano pane rufuzve mwana uyu akabvisirwa tsvakirai kuno pane rufu maita sei zvikanzi rufu rwepanapa isusu atigarire ende hatina rudzino wavo wedu mwana takutora zvikanzi kana angane pamuviri zvikanzi tozvionera ikoko vachibva takura mwana wavo so zvokuzotakura vana izvi zvakaitiwa musi wesatati yapera iyi ndopakatakura mwana achibva aenda but ari ikoko anga kuti kana akagara anoti iye ane vamwe vaanoona senge madzimai vaya naamai vaya kunzi vakafaya anovaona achibva atorwa zvakare achibva aendeswa kumubatsiri kutaura kuno kwatiri kuita ari kumubatsiri saka iye aiti mukoma kb kana muchida kuti nditaure nezvandakaona nyaya iyi ndiri kutoigura zvakaona nezvakaitika zviripo ipapo zvakawandisa akabva asiya ataura kuti baba imimi makapera kudhara muri muwheelchair kana kuri kuti mhepo kana mudzimu yacho zvinokumira zvakanaka munogona kuseta mwedzi musina kutevera mukadzi wenyu nekuti maitoraura maererano manika mekasimba kanga kari pasimba remukadzi wenyu nekuti mukadzi wenyu yaive coach
kune vamwe vanosvitwa nemasimba munzvimbo iyoyi panyaya dzekufamba idzi. Saka musikana akaendwa naye ndokusvika kuvabereki achibva tanga senga kana kuti kwaive kuvhunduka sezvinhu zvakamboona. Saka iko zvinhu zvakatorwa nemubatsiri ari kumba kwemubatsiri ndokwaari achinzi imbogarai naye ikoko mozomutumira. Asi atori munhu arikutotuma izvi kunzi chera mvura umo bika umo akutoita izvozvo. Nai baba Isabel, Papa mukomana mwanakomana uyu akanoroora mumwe mudzimai asati apedza pamwe chete kana kuchenesa musha, nokuti pane mumwe mudzimai akafira mumba angasina kugadzirwa. mukadzi akafira mumba asati agadzirwa haazi mukadzi wake baba bate, mukadzi wababa vake. Okay, mumba memukadzi wababa vake ndo mune hembe dzisati dzagovewa. Iye pachake anga asati aroora ndiye mukadzi wake kutanga. Asi muimba iyoyo mukadzi nyina wamai vake ndo makazowanika mune mukadzi wake. Asi aikonzera kuti apinde imomo ndo maichengeterwa ndamwene. baba ndo vakanorora mumwe mudzimai. Varoora mumwe mudzimai achibva afa ari mumba achiruka. Hama dzake dzikauya pamba apa dzikaronga zvinhu, dzikamuviga, dzikavharira zvinhu mumba, dzikati kana taita nyaradzo ndo paticharonga chite tichigova hembe idzi. Imba achibva vakiya. Asi imba iyi ndo yakazowanikwa ine muroora mushure mengo musi wabvisirwa mari achishayikwa, asi makakiwa ndo makanikagara kunoka kudaiso makadayira munhu kuti ndiani kuita sekunonzi munhu agara ari mumba rutobvunza runoka tuindena but ndo rakakiwa. 17 minutes to 11 ndo pafika nthawi pali manje machinzwa chegokwe batanidzire nkai. Hai Kanyemba na Bhozho hide ID. Vana vemazuva ano hatina zera nawo, dai mapurisa vamboita basa rawo. Izvozvi pane akatizira kuno kuEpworth kwaDonoro ane 16 years, akatizira akakumurume ane 32 years. Hey, makaripota here kana muchiti imhosva murume muhombe ari kugara nemwana mudiki, makaripota here kumapurisa kuitira kuti vaite basa racho vasunge munhu? Handiti 12 minutes to 11 nokuti mapurisa ava havafembere. Munofanira kuenda kunovazivisa kuti apa pane zvaitika kuitira kuti vaite ma-investigations pamwe cheteka nekubata vanhu vachizoenda kumatare edzimhosva. Kanyemba na Bhozho, fundo is universal right yevana. Hazvinei nezvazviri, mwana anofanira kuwana dzidzo. Ndinonzi Chief Mukaro ndiri kunoku koBulawayo. Wow, Chief Mukaro koBulawayo kuri seiko nhasi hanzi Kanyemba na Bhozho, fundo is universal right yevana zvisinei nezvazviri. Ndinonzi Chief Mukaro vari kutaura kanyaya yekwaMurewa. Baba Isabel, pane nyaya yataura kuti message yabvaka koBulawayo la kontutu kuna Chief Mukaro vari kuti KB na Bhozho, fundo education is universal right yevana zvisinei nezvazviri. Kuti mwana aita pamuviri, mwana abata pamuviri, fundo is universal right. Asi panoitwa sei? Mwana anoramba achiuya akazvitakura here pachikoro kana kuti pane zvinoitika? Anoramba achienderera mberi nedzidzo asi ari paari. Ngatibatsiranei vanoziva. Kanyemba na Bhozho, vana avo ngavabve vose pachikoro vanovhiringidza vamwe. Ndimutsoka amai vangu paBohera pakachembere, mai Pesi ndinonzi Modric ndiri paGwero. Pabohera pakachemberapo mai Pesi ati Magonatani na Modric ari paGwero akachibata chimuti kuti dzvi. Chakabatwa paGwero. Chakabatwa chimuti. Pana Fred made kufamba ka. Clemens tashiringana. Ko iwa havasi kuti dawo here ikoko roadshow. Nai weGwero. Nai made kufamba. Muntifuna lini? Eko. Kanyemba na Bhozho hazvina basa kuti vana vanoenda kuchikoro kana varora na nyaya hombe iripo ndeye kuti musikana akatorejesta. So mukomana akusundaidza bhebhi rake kuti rinyore, vobva vafada havo vari pamba. Ndinonzi tinashe tsinya pamhondoro ndichemereni katatu. Kanyemba na Bhozho hazvinei kuti vana vanoenda kuchikoro kana varorana, nyaya hombe iripo ndeye kuti musikana akatorejista. So mukomana ari kusundaidza bhebhi rake kuti rinyore, vobva vafada havo vari padheni. Ndinonzi tinashe tsinya pamhondoro. Tinashe tsinya, tinashe tsinya. Po, rikiti vo. Wakuziva Mondoro? Ndokwayunaka.
Ndambono sika kumba kwa Yuna. Kuti Yuna kungodarika chikoti makaniko. Keipina Bosho mazuano zviri kutaka kuti mazuano zvinoita kuti musikana adzidze ane pamuviri ikodzero yemwana, but panoda counseling hapana chavanenge vachiziva vanogarwa nawo pasi because yadeuka haidyorereke ani totarisa future ndinonzi crybet pachabwino. Mazuano zvinoita kuti musikana adzidze ane pamuviri ikodzero yemwana, but panoda counseling hapana chavanenge vachiziva vanogarwa nawo pasi because yadeuka haidyorereke takutotarisa ka future ndinonzi crybet pachabwino. But tiri kutarisa nyaya mukoma KB kuti vana vanodzidza zvinoitika kubva kune vamwe. Yes, vamwe vana vari kudzidze ngatiti vasamumisa chikoro but ngawanirwe nzira yekudzidza nayo ari pake ega. Noti pane vamwe vana vakaita saizvozvo futika munovati kudi chikoro chete chinoguma chese. Aiwa, ndosaka tine mutauririka weministry of primary and secondary education. Regai tiedze kuabata tinzwe kuti tingabatsirwe sei nokuti isusu hatizivi. Anditika basa renhepfenyuro ndire kuinforma kuburikidza neavo vanoita sei vanoziva. Saka regai tiedze kuabata tinzwe kuti vangatibatsira sei. Kanyemba ndingafare naBosho mukaverengawo meseji yangu first time yangu kupinda pachimuti. Ndoda kutanga nekuti po rikiti bvu chevana avo musikana nganyore mazama achibva kumba zvinokanganisa vamwe. Ndimutsuroka amainosa kwa Dhankwesi kunyangwe vasingandizivi zvangu ndisingavazive pamwe chete kana tawanda mafusire pagutu pamazuru sekuru chando tafadzwa siziba pamachipisa apo nevose vakachibata chimuti. Ndinonzi muzenda wekubhikita kujiri kwane rumedzo. Ndishedzerewo kakatatu kuti comrade Muzenda po rikiti bvu. Baba Pati, Baba Isabel, ndine message ndiri kugamuchira panapa. Anze kudini Kwanzi mwanasikana wekwamurewa uyu ane kodzero yekudzidza chero aine mimba, anopiwa ma-leave days, anopiwa kana ava kuda kubatsirwa, akabatsirwa anopiwa time ye-breastfeeding ari pachikoro. So akazvitakura kudaro anenge achitoenda pachikoro. Okay. Saka nguva yese inoenderana pamuviri paanayo kana yasvika pane zvinoda kuitwa kwanzi nguva yacho anotoipiwa kusvikira apedza kunyora. Wow, tinotenda nekutibatsira mhuri yeZimbabwe tinge tisingazivi. Ichi chatumirwa nanzi Chariot ari paHighfields apa pafiyo. Okay, tichangozobata kamutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education kungoti vangozadzikisa mashoko ari kutaurwa nemhuri yeZimbabwe. 25 minutes past 11 Kanyemba naBosho bohere nhasi ndapindawo pachimuti ndinonzi gogo chihera ndiri pabudiriro pamaKBC. Nzodzi yangu Bachera ka. Gogo chihera pabudiriro pamaKBC. Aiwa ngatingova basa ndo dzawo katatu. Gogo chihera ndizvozvo gogo chihera budiriro KBC po rikiti bvu. Pane chimwe chiri kupisa chamungatsudzure tobva tapinda kamuchitoro neSo1 Electronics, fast clean washing powder, DMR pamwe chete nagogo chiworo. Nditsudzure Fafaidzai icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafaidzana nekutsudzura kuti kamatima nawo senyika ino muri yeZimbabwe dzandakabata ndedzakapakura dzakamirira kwamuri. Haiwa muri yeZimbabwe kwamunenge muchifamba ikoko tinoziva chimuti munenge makachibata nemhaka yeiko charemera dzinza chichipfapfaidza nokuputika nokuputitsa nekuti kuputitsa ndokwatinoita panapa nokuti zvinenge zvakarongeka. Paka tinopedzisane pamusha tinopedzisane pamusha patigere right tobotakale kure uku tichitenderera kukwira gomo upoterera todzoka zviri mukati meguta reHarare. Glenview chako Glenview chiri kuti tani ndenzwe muri yeZimbabwe kune murandakadzi akaita mwana wake mwanasikana ane 13 years dzekuberekwa ndobva amuendesa kumba kwasisi vake. Mwanasikana ane 13 years anga achigara nasisi vaamai vake kureva kuti mwana uyu anga achigara namai guru. Achigara namai guru
mai guru havana murume vari pasearching vari kutsvaga zvavanoda vane boyfriend yavo inogara kuNorton. Boyfriend yakauya rimwe zuva ichibva yawanika amai vepamba pavaripo, yakawanikwa pasipo wabuda kunonzi mwana uyu akabatwa ari masikati, akambunyikidzwa ari masikati, ndobva anyarara. Rimwe zuva vakatoenda kuchechi rikanoti kurufu, boyfriend yange itoripo, vachibva vatobuda manheri kuenda, vachibva vasiya murume uyu ari pamba paimba yavanogara ipapo nemwanasikana uyu. Mwana uyu achibva abatwa zvakare chi neboyfriend iyaye. Mwana uyu ndokubva anyarara, ane mashoko aiudzwa ekuvhundutsirwa, ndobva anyarara. Baba vepa next door panogara mwana uyu ndo vakazoti kuna amai vanogara nemwana uyu, naye amai, mwana uyu kana makamutarisisa muri kumuongorora here kuti mwana uyu akamira sei? Imboongororai mwana uyu. Ndobva vanotarisa mwana 13 years vanoti vane zviratidzo zvakanoti kumwana uyu atove nemimba. Awanikwa nemimba, akatoenda kune vanovheneka mimba dziya akatoonekwa kuti ane mwanakomana, uyezve mimba iyi inofanira kutoponiwa date rakati ichireva kuti atove pa 6 months. Apa izvezvi 6 months 13 years. Zuva iyoyo ndokubva vaenda kunoripota kumapurisa. Vaenda kunoripota kumapurisa, murume uyu izvezvi ari kutsvakwa nemapurisa kuti abatwe. Ndichitaura namai vacho nhasi, vanga vachitori kuna mwana chiremba, mwana uyu achitariswa pane zvada kutariswa kuti aonekwe kuti zvakamira sei. But vanhu vemunzvimbo havazi kufara nenyaya yamai vaigara nevana ava. Uyezve pane shoko randabvunzwa nevanhu kuti tibvunzire kuvanhu kuti zvinoita here kuti munhu ane boyfriend yake isiri baba vepamba vemwana anokwanisa kutokwira bhazi achisiya vana vachigara neboyfriend? Boyfriend yakura sei? Ivo vachitaura kuti boyfriend vatoratidza kuti munhu atori nemusha wake. Ndibaba munhu mukuru. Mukatarisa amai ava, munhu wanodana navo ndezera ravo kana kuti munhu ari mukuru kwavari, muning'ina wavo ane mwana ane 13 years, kureva kuti ivo vatori nevana vanodarika 13 years andika, kureva kuti zera revanhu ivavo ritori rihombe. Pamba apa paigara mwana uyu vaigara vari vangani? Vaigara ivo naamai guru ake vari 2. Okay. Ndo paiuya boyfriend. Vaishandisa marooms mangani? Room kwanza vaishandisa maroom maviri, pane kitchen nebedroom. Saka paiuya boyfriend vachiona amai ava, mwana anenge aripo, mwana aitoziva kuti ndidhedha. Saka kana akatosiyiwa vese aitoziva kuti ndasara nemunhu wekupa zvichemo, handivhunduke ndiri munhu wandinaye, ndasara nadhedhi, ndasara nababa, asikatozivi kuti asara nechikara. Zvakaoma. Bata sicharamba pa Heathcliff loud and clear. Takachibata chimuti kuti dzvi, tinotenda maita basa batasi charamba pa Heathcliff vakachibata chimuti nekusaridzwa kwamaita National FM Kanyemba na Bozho chekwamurewa icho. Zvakaoma chokwadi. Ndinonze Blessing Njuratenga, ndiri pa Eastleigh, pariseko pa Eastleigh nhasi. Zimbabwe machinzwa kachiri kubva pa Glenview apa. Boyfriend ya mama yakabata chibharo kamwana ane 13 years ndokubva yamupapa muviri. 13 years, family ya dziko raZimbabwe. And zvakaoma chokwadi. Madzinzwa dzatsudzurwa napapa Isabel Boshongora Washington Maremera. Okay. Ine message iri kubva kuna Tracy pamasvingo, kana kumasvingo. Yes. Provisions of Amendment Act 2020 inoti mwana wese ane right to education. Also kune inclusive education, meaning vanorarama nehurema, vanorarama nehurema hwekusaona zvakanaka, nevane pamuviri, nevasina vanofanirwa kudzidziswa under one roof nesame teacher. So vana ava vanofanirwa kutodzidza kuvarambidza makutopukana nemutemo wenyika. The country's mantra iri kuti leaving no one and no place behind. Saka vane mimba mukavadzinga kuchikoro makutopikisana nevision 2030. Ndinonzi Tracy, ndiri kumasvingo.
icho ndosaka tanga tichiti atizive anditika vabereki vekuamurewa havazivi ende vatoda kutoziviswa isusu hatizivi ndosaka takachitotsvaga vakuru kuti vatibatsire panyaya iyi. Tinotenda kaTresi kumasvingo nokutibatsiridza panyaya yekupi yekumasvingo yekwamurewa anditika aiwa maita basa asi tichazobata mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education tinzwe kuti sezvo provision the Amendment Act 2020 inoti mwana ane right to education anditika right to education asi kana azvitakura anoramba achiuya here kuchikoro akazvitakura kudaro kana kuti pane zvinoitwa kuitira kuti tizivise mhuri yeZimbabwe. Chatinoziva ndechekuti mwana wese ane mvumo yekuti awane dzidzo anditika mukurarama. Match day number 26 Kasolaga Premier Soccer League fixtures yacho kuyamba lero Friday 31 July 2026 Herenjos College versus Tau1 Kurufaro Stadium. Saturday 1 August 2026 mangwana Chicken Inn versus Bulawayo Chiefs Kuluveve. Kunyamunga kunenge kurina ZPC Kariba versus Dynamos. Kumandava FC Platinum versus Simba Bora kusatika kugibo. Okay. Triangle United versus FC Hunters. Scotland FC versus Mozi Kurufaro. Agama versus Ngezi Platinum Sats kuwadzanai. Hard Rock versus Manika Diamonds Chawanda. Sunday 2 August 2026 Caps United versus Iposo Highlanders Kurufaro Stadium. Ndio kama fixtures ya match day number 26 Kasolaga Premier Soccer League. Pamitambo iri kutambwa ku Morocco ye 14th edition 2026 Women Africa Cup of Nations. Pamitambo yakatambwa kane zuro Senegal yakarowa ka Kenya 1-0. Morocco ikarowa ka Algeria 1-0. Mitambo iri kuendelea mbele nasi hapo South Africa ichatamba kane Ivory Coast then Burkina Faso versus Tanzania. Na ngoti nikoto turungati machirongo achino sports check pano pa National FM. Sudzura papa Isabel. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mandiri makati mekufamba makati mekupfapfedza kutsudzura ndiri makati mekuyenda iri kuyodi muri yaZimbabwe rega ndiri vane chitizo rikiti bo ichokwadi muri yaZimbabwe nyaya yendoda kufamba naye pana pamukoma kepi ndoda kuronga dhuruva inonzi dhunge mtunge kusona kwechemberi ndoda kudzibatanidza dziri mbiri yandiroda kutanga kutaura mukoma kepi inyaya pfupi but iri pana padhuza pa Highfields muHarare pane chikoro primary. Vabereki vari kuchema nenyama extra lessons asi one maitirwa zvakuitwa avauya une mumwe muhlobo but uchitora nyama extra lessons. Vabereki vari kuti vana vedu isusu tinoziva nguva yavanodzidza vanotorwa nekombi kuseni kombi yatinobhadhira mari kombi iri kuti kana tinotora vana vaenda kuchikoro vana vagrupwa into 2 groups kana vava kuchikoro asi vabva netime yekuziva kuti vari kupinda nguva yakati vari kusura vari kuchikoro. Vana vani vabereki vese vakabhadhira ma-extra lessons vari kupinda kuseni vasina kubhadhira ma-extra lessons vari kupinda masikati asi vaenda makuseni kuchikoro vari kugrupa zvokuenda nokuti vakabhadhira ma-extra lessons sei. So vabereki vari kuti vana vari kusura nenzara vari kuchikoro school fees ndakabhadhira uniform ndakabhadhira handina chikwere chine chikoro chikwere chanyina cho ndechemudzidzisi chinova chinhu chakarambwa zvakare nemutemo ndochiri kufira mwana wangu ndoita sei toenjeri kunosangana nematicha feya tega nokuti zvarema tanguri tachema hatina zvatiri kuona chiri kubuda imari iko iri kunzi vabereki vabhadhare ma-extra lessons vari kubhadhira ma$5 US per week mubereki $5 US per week asi muno muZimbabwe kune vari kuita zvese izvozvo mari yakanyaya iri kushandiswa $3 but paHighfields vari kubhadharisa $5 pamwana umwe chete. Pakaipa right rega itizonzwa kuti Ministry of Primary and Secondary Education vari kuti kudini. Last week takaedza kubata mutauririka weMinistry of Primary and Secondary Education Baba Ndoro vanga vachiti vari muconference yavanga vari here havana kukwanisa kudaira foni asi rega ikativaedze nhasi tinzwe kuti icho chepaHighfields nedzimwe dzakaunzwa nevabereki vanokwanisa kupindura vachiti kudini. Motivational quote of the day Mafarera Videra Chikungu tiri kumapasuwa kana Coach Brian Ngosi
coach Brian Ngosi ari kuti leka kumara nthawe uchipasa murandu waunikumbuka kuti ndiwo arakonzera kabzauri lero uno bzingofuna kakulungama ungasiye lini kachikukhupukisa mukutakwira kwako. Leka kumara nthawe uchipasa kamurandu waunikumbuka kuti ndiwo arakonzera bzauri lero uno bzingofuna kakulungama ungasiye lini kachikukhupukisa mukutakwira kwako. Waste not your life cursing and blaming those that got you this deep. Focus on yourself. You will get something to show for your effort if you keep your peace. Waste not your life cursing and blaming those that got you this deep. Focus on yourself. You will get something to show for your effort if you keep your peace. Rega kupedza nguva uchishuvira zvakaipa nokupa mhosva avo vaunofunga kuti vakakonzera ka zvauri nhasi uno. Zvinongodaka kuzvipira nokushanda nesimba, hapana zvinoramba, unosvika chete. Rega kupedza nguva uchishuvira zvakaipa nokupa mhosva avo vaunofunga kuti vakakonzera ka zvauri nhasi uno. Zvinongodaka kuzvipira nokushanda nesimba, hapana zvinoramba, unosvika chete. Ndiyo ka motivational quote of the day yatapasiwa kana coach Brian Ngosi. Mafara yara videra chikongo 9 minutes to 10 ndio pafika nthawe pale manje. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Tiripo pachimuti ndinonzi Cosmas Bello ndakachibata ndiri muno mumumbare. Zviri kufamba ere Nyamunderu, hanzi ndinonzi Nyamunderu. Matibata muri kupiko morning kanyemba nyaya yekuchiweshe inorwadza ndimhoresera ukalinda Njave katatu pa Beatrice apo. Linda Njave, Linda Njave, Linda Njave. Po rikiti vu. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndibva ndangopinda zvamwe chiti paka ichi ndoda kutanga kuchiti Zimbabwe mukoma KB ndo chadashedzera chiruda commissioner neumwe utungamiriri nokuti vabereki vari kushevedzera kuti kwatinogara kune kamba yemapurisa inoramba zvatiri kuitwa asi hazvisi kupera, hazvisi kumira, zviri kuramba zvichiitika. Inzwai baba pati, inzwai muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura panapa iri kuti nzvimbo yandiri kugara iyi, yandiri kutaura iyi, ine mamaini. Zvaine mamaini, kune mamaini maviri ari kuratidzana masimba kuti ndine mari, iyu ndine mari, ini ndine zvinhu zvangu, uyu ndine zvinhu zvangu. But pavari kuratidzana masimba, vari kuratidzana nemari dzavo kutenga zvinhu zvavo. Vari kuzoratidzana nemasimba kuita mamonya ekurovana pachirohwa vanhu. Heish! Muno muZimbabwe mune nzvimbo dziri kuitwa mutambo wakafanana nekuti every Tuesday panoungana vanhu vachitengesa, kana kuti vanosarudza kuti every Monday panoungana vanhu vachitengesa, kana kuti every Sunday panoungana vanhu vachitengesa. Vanhu ava mukoma KB kuti vanhu vazive kuti nhasi hakuna kumira mushe, kunototenderera mamonya vachifamba. Mukaona vachifamba kakudza kuti nhasi hakuna kumira mushe, madzimai emusika kana varume avaronge musika. Nokuti pavanorovana mukoma KB misika yevanhu inopwanjwa, inoparadzwa. Kana paine mashopu ari kupwanya mawindo. Kana paine vanhu vari kurohwa ivo vachirovana. Vanhu vandiri kutaura mukoma KB vari kuridzirana pfuti pamashops pane vanhu. Mukoma KB pfuti ikangorira hazvinei kuti ndekupi. Vanhu vatobuda munyika, vanhu vatokanganisa kusununguka kana mangwana cheko hapashandike. Iyo pfuti ichimboridzirweiko? Vanenge vachinetsana pachavo kutaura kwandiri kuita vanhu ava mukoma KB. Vatori nemwe munhu akatoshutwa nyaya dziri kumakotsi, akashutwa kumbo. Ndobva ipapo mamaini ava zvakare mamonya akaenda kunosangana zvakare musi waIndependence Day kune imwe nzvimbo isiri nzvimbo yandiri kutaura iyi, but iri nzvimbo iri padhuze. Vachiitei? Ndokuti akunetsana ikoko, bhora raitambwa ipapo harina kupera. Vanhu vaivatanga dzaakurira zvakare. Vachibva ikoko monya rimwe rakarohwa vakaenda zvakare panzvimbo pavanogara vachinotsvagana ipapo hapashandiki mukoma KB. Vanhu vari kubvunza mukoma KB, vanhu vasvika pano kasikapere, vari kuti nyaya tiri kuiripota but hazviri kupera asi tiripota. Hatizivi kuti vanoshandisa here mari, asi mari nemutemo zvinhu ndizvo zvakasiyana. Patiri kuripota sei zvisiri kupera
futi tichiramba tichirira munzvimbo vanhu vachiramba vachirovana munzvimbo vachiratidzana mari dzavo mamunye achitenderera mushanda vanhu madzimai edu achagadzikana varume vachagadzikana inzwai imwe nyaya yemukoma KB iripo pagurupu yemamunye yevanhu ava vari kuti kunyangwa kati kumukadzi wemunhu ndokuda kana waramba unopinda bhizi nenyaya yekuti munoziva kuti vanhu ava vane nozi vane hondo vakadzi vavo kana uchinge waramba make sure uchashandira ipapo hauchadi kuonekwa ipapo kuonekwa unogona kutorovesa murume wako heish warambirei zviri kuitika muzimbabwe nzvimbo tinayo mukoma KB right pavakaenda kunoripota nyaya yekuridzwa kwepfuti baba Isabel pfuti haifanira kungoridzwa pese pese ndozoari kuti kuti hapana chiri kuitika hazvisi kumira nehondo haisi kumira saka toita sei tosvika here futi muzimbabwe hondo yakapera president vari kuzviziva right pavakaenda kunoripota vakanzi kudini tikugadzirisa nyaya tazvinzi vabereki tikugadzirisa nyaya zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvozvo hapana 2 weeks vangatotanga zvakare ndakazoshaya nhamba dzaofisa muchaji wepapapa ndokubva ndapiwa nhamba dzimwe dzaofisa incharge anova wandakazobata akati no bhosho ipapo ndakatransfera ndichisiri ipapo nyaya idzodzo hadzisi dzangu asi vanhu vaidziziva papa aiwa zvisinei baba Isabel regai katiedze kutaura nakomishina Paul Tembanyati mutauriri wemapurisa munyika yeZimbabwe tinzwa kuti nyaya iyi yakasvika here muhofisi mavo ende vari kuita sei kuti vagadzirise nekuti baba Isabel futi hadzingoridzwikani vabereki vari kuti mukoma KB chatiri kutinetsa ndechekuti izvo mukavabvunza unonzi vachiramba tiri kukumbira imwe ofisi ngaiuye nevanhu vari musivi vapinde mumavillages vachibvunza nyaya iyi kana vachide mavillages ndobva ndavapa kuti maofisa muri kuenda ikoko ende munopinda nyaya munzvimbo izi mubvunze nyaya iyi vanokuudza kuti apa vapindika pane noise apa right ivo vanhu vemamainzi ava vari kunetsana ava vane maini imwe chete kana kuti vese vane mamaini avo mwana yake kungoti ndini yachiti ndini kungonetsana kudada kuratidzana masimba but nguva kuratidzana masimba vari kuuraya vanhu hai regai tinzwe mutauriri wemapurisa kuti nyaya iyi yakasvikere muhofisi mavo vari kuiziva here endi ivo vakatora matanho api 0713938538 0713938538 mamuka seiko comrade telazi zviri kufamba here ndozoti makachibata kachimuti paglendale ipapo pari seiko nhasi pamwe chete nacomrade vangu right yabva yatiza kameseji yavanditumira kapanapa hanzi kudiniko comrade telazi mamuka seiko paglendale ipapo youth secretary paglendale pamwe chete kana se Cape to Cairo comrade se Cape to Cairo mamuka seiko nhasi ndozoti makachibata chimuti yes the cool prince anyway diaspora chitambi kuri seiko ikoko ku South Africa hanzi ndakachibata kachimuti 0773238096 0773238096 timbonzwa live pa National FM radio muchitibatsira kane dzataurwa nababa Isabel kusanganisira chekutriloni chepachikoro munhu akatengesa zvidhina zvepachikoro epwethi chemweka murume akaudza mumwe murume shamwari yacho kuti nhasi ndiri kunzwa kakuda kukuita mudzimai amai pamwe chete kana chekuhaifiridzi cheprimary icho vana vari kupinzwa magroups kuti uyu anenge akabhadhara here maextra lessons pamwe chete neicho cheZimbabwe chekumamaini muri kuti kudiniko right vadiwa vateereri paita muno kana ndisingakanganise thimu yegoro rino yeindependence yegoro rino Zimbabwe 844 unity peace and development towards vision 2030 hatidi mhirizhonga no mhirizhonga toda runyararo kubatana munhu agere kuzviitira basa rake womhanyiswa nepfutire yevanhu vari kuratidzana tichisimudzira chirongwa cheSecond Republic chokuti by 2030 munhu wese anenge okhala bwino anogara sei bwino manje achimhanyiswa pamusika wake achitiza futi sekunonzi kune hondo right aiwa Commissioner Paul Tembanyati muri kuibva nkhaniyo zero nemutauriri wemapurisa munyika yeZimbabwe Commissioner Paul Tembanyati vati kudiniko nenyaya yepfuti dziri kuridzwa munzvimbo inogara veruzhinji icho kwadi muri yeZimbabwe nganditaure nchiti ndataura naCommissioner vaPaul Tembanyati vati ndinokumbira ruregerero muri yeZimbabwe izvezvi vaPaul Tembanyati vari kunzvimbo
yekwagandanzara kune vakanzwa kuti nezuro manheru kune accident yakaitika tsaona yebhazi rakafuta moto ndokwavaenda kunoona vakuru variko ikoko saka vati ivo mangwana vachataura nesu pano mhuri yeZimbabwe makateerera kuti kana nyaya yakadaiso munyika yeZimbabwe zvinofanira kuti zviitwe sei ivo vanhu vakaripota kusvika papi zvanzi tinogona kana kutuma vanhu kuenda mukati menzvimbo kuti nyaya iyi igongoro kuti yakamira sechikonzero munyika muno hatitenderi zvinhu zvakadaro hatina hondo tinoda peace ichokwadi vanhu vakawanda vari kutengesa zvinhu zvavo vanhu vanoratidzana usimba hwavo munyika muno vati izvo kune vanhu vanotamba mutambo iwowo vachibhadharwa vanoita karati vanoita boxing zviri pamutemo zvinotoita kunoonekwa nevanhu kwete kushungurudza vanhu vari kuzviitira zvinhu zvavo uyezve futi kune vakadzipiwa nebasa radzo kuti dzinotamba dzakati kwete kungoridza panoonekwa vanhu vese and itori mhosva saka vati vari kudzifambira vari kutiwo zvakare isusu tine vanhu vatakaisa ikoko vanoshanda basa nesu kana vanhu vakaenda kunoripota zvakashandwa kusvika papi iko zvinozvi zviri papi so tinongoti kutsauna yakaitika kunzvimbo kwagandadzara tinoti Mwari ndo vanotonga hatina zvatinogona kuita tochema netariro tese saka komishina mangwana vachange vachitaura nesu tinotenda baba Isabel nokukwanisa kutaura na komishina Paul Tembanyati mutauriri wemapurisa munyika yeZimbabwe vati ivo vachazotaura nemimhuri yeZimbabwe mangwana kubudikidza nenyaya iyi yataurwa kana papa Isabel. Ndine chiziviso chandakabata pana pachiri kuti icho ndiri kutsvagawo kafoni nhamba yaEhliso kana Ehliswa pamwe chete na Erikson Ndlovu avo vakanyorera kapachirongwa paredio vachitsvaga kahama dzamai vavo dzekwaNdlovu vanogara kwaChirau kwaZvimba kana vakateerera ngavabate nyasha panhamba dzinotevera dzinoti idzo 0713 413 668 0713 413 668 0713 413 668 kana Mrs. Ndlovu panhamba dzinoti 0773 877 355 0773 877 355 0773 877 355. Yes, message iri kuti ndiri kutsvagawo kafoni nhamba yaEhliso kana Ehliswa na Erikson Ndlovu vakanyorera pachirongwa paredio vachitsvaga kahama dzamai vavo vekwaNdlovu vanogara kakwaChirau kwaZvimba kana vakateerera ngavabate nyasha panhare dzinoti 0713 413 668 0713 413 668 kana kubata Mrs. Ndlovu pa 0773 877 355 0773 877 355 ndidzo namba dzinobatika ka Mrs. Ndlovu pamwe chete kana nyasha message iyi iri kuenda kakuna Ehliso na Ehliswa na Erikson Ndlovu vakanyorera kapachirongwa paredio vachitsvaga hama dzamai vavo dzekwaNdlovu avo vanogara kakwaChirau kwaZvimba. Tinotenda kana musinaka kubata nhamba idzi munongondibata ini Kanyemba Bhonzo pa 0773 238 ndikupeika nhamba dzacho maita basa Zimbabwe 12 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje ko icho chekuAntananarivo Khosi Gabhera muri kuti kudiniko mudzimai akanyurura murume anga chirohwa zvikanzi handei kumba kwangu unoona kapekuzorora akasvika akasiya murume pamba panga pana baba vangu vachingobva pakushaya achibva wasiya murume uyu ari mubedroom akazoonekwa ari muimomo mudzimai wacho asisipo angaenda nemurume uyu munoti kudini konacho baba Isabel pfapfaidza itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndakareva nezuro muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutaura nyaya yekuti izvo mukati menzvimbo yepachinoi kune vakarwara kusvika pakufa asi varwara kufa vafa kudaro vanhu vakati izvo mwanakomana haiwa baba vangu havangafi nenzira iyi chikonzero baba vaida kuenda mukati menzvimbo yekubasa kuseni ndobva vapiwa tii nemurandakadzi wavo ndokubva vamwa tii asi vachimwa tii kudaro vanga vachangobva kugeza vachibva vapiwa tii vasati totombopfeka hembe zvikanzi madhamu ndipei tii ndimwe ndokumwa tii ari mukati mekumwa tii ndokubva mukadzi angozoona kuti munhu magariro akaitayo ndokutoona munhu adonha kuratidza kuti munhu aita sei atofa munhu akatorwa akaendeswa kupost mortem akaonekwa kuti hana yake yainzizwa yakaita sei yakarova zvakanyanyisa ndo zvakabuda kupost mortem asi vasati vaita zvakawanda pakunoviga munhu munhu avigwa mwanakomana akaenda nemubatsiri akati
ndiri kuda kuti ndigobatsirwa mafirete baba vangu haasiriwo handina pandakambonzwa chiti vanorwara uyezve amai pane pamakambonzwa riri baba kuti baba vari kurwara zvikanzi hapana regai timbotsoga mubatsiri mwanakomana anga mukati mekusidza mukati meguta rari ndokubva ende kundomubatsiri pavakaenda nemubatsiri ipapo vakaviga munhu mune zvakanaka vaviga munhu mune zvakanaka mubatsiri akaenda ipapo achibva atizvo veukama ndiri kukumbira ndigoita zvandinoita pano asi munhu atovigwa kudaro mubatsiri akauya nedanda ranga riri mota ndingangoti bango rakareba zvekuma 3-4 meters rakareba richibva rachererwa zvikati ndiri kukumbira kuricherera kumusoro kwemufi kana ndichiti kumusoro kwemufi handizi kureva kuti danda rakachererwa pamusoro pedhaka rinoiswa pamusoro peguva rere danda iri rakatoenda kunopinda pasi harina kusvika pakofini asi rakapinda ndingangoti muguva makacherwa muya chimwe chikamu chakadzika pasi chemuguva makacherwa kwete paivhu repamusoro chete ndobva chadzika kudaro radzika kudaro mubatsiri akatora ndobva azorera chimbuzi zvaionekwa nevanhu chimbuzi kuti nokuti nhunzi dzakatanga kuungana kuti zvazvinenge odha yemuchimbuzi iri kuzorerwa apa ndobva apedza kadaro ndokubva aenda kudaro mhuri yezimbabwe mangwana makuseni vanhu vakatizwa chivanhu chedu chinoti izvo kana munhu achinge afa vakuru nevamwe veukama vanoenda kurungwana nengwanani zuva richati rabuda kuti vaende kuguva kuti vaende kunoona kuti izvo paguva pakamira sei pane zvinonzi ndizvo pane zvisinganzi ndizvo zvinoratidza kuti zvasara zvikaitika panapa hazvina kunaka kana kuti zvinhu zvakaita sei zvakanaka vachisvika mangwana makuseni vakaenda zuva risati rabuda but vachiri kure vakaona kuti tiri kuona sekuti pakagara munhu but munhu anga aripo mhuri yezimbabwe anga akabata maoko maviri akabata padanda riya rakasiya rachererwa vanhu vakati atisinyasoona zvinoita svika padhuze here vanhu vakasvika vati tikwese kusvika padhuze zvisinei zuva rinobuda manyi kwakuedza tichanyatsoona zvakanaka kusvika kwaedza vari kuona pane mukadzi akagara ipapo mukadzi asina kupfeka mukadzi ana kupfeka vanhu vatarisa mune zvakanaka chikonzero vachika kusvika padhuze pavakasvika padhuze vakawanika mukadzi vanotoziva mukadzi anorarama ari mukati mevhileji mumusha imomo makafa munhu oyo anogara ari mukati imomo vanhu vakati toita sei pane angasvika padhuze here vanhu vanosvika padhuze ndokushevedza sabhuku achibva asvika sabhuku akati zvisinei mukadzi uyu ane murume wake mukadzi uyu pamba pake tinopasiva vachibva vashevedza murume wachona murume wacho achibva asvika uyai kuno zviri kuitika zvikanzi nemurume uyu sori yenzi mwenguva mungati ndakaposa kana kuti ndakashaina kuti sei ndisina kuuya kuzorara kurufu kwakarara vamwe asi kuti inini ndine kwandakashevedzwa kunyaya dzebasa ndo kwandanga ndaenda asi mudzimai wangu ndiye wandakati azorara kurufu ikoko kana ndisipo anorarawo kana iye asipo ndinorarawo kana wandakasvika pamusha ingaone zvakandakasvika nzi kwete haisiriyo nyaya pane zvatinoda kuti mugoonawo kuno apo nhume yange yashidzwa nasapo baba vachibva vafamba vachienda kumba uko vaenda kumba uko vachibva vanzi handei kuno kukuguva vachisvika kuguva vari kuona mukadzi wavo akatogara pasi akashama ari maliseche asina kana chaakapfeka akabata bango riyari rakazorerwa chimbuzi naiwo zvakare nhunzi dzakawanda dziri kumomotera pachimuti dziri kumomotera paiye murume achibva ati ndo zvamandidanira izvi zvamandidanira ndazviona asi regai ndikuudzei zvakutaura kudzika kweumwe hunhu huchabuda pamukadzi wangu asi mukadzi ndewangu asi hasi mwana wangu uyezve haisi hama yangu ndakamira pakumira semurume wake chikonzero ndakamuroora asi ndine rimwe simba rasingagoni kuita pamukadzi uyu nditenderei ndigoshevedza hama dzemukadzi dziri padhuze murume achibva ipapo kwakuri kuseni kumapasi 5 pasi 6 kuseni nguva yakabva vanhu baba vamwe veukama vakasara vakachengeta munhu yakagara apa kusanganisira sabhuku nemapurisa ake kuchibva kwabuda vamwe vachienda kumba vachingotera kuti zviri uku kuchibva kwatumwa munhu kuenda kuhama dzemukadzi uyu hama dzakatumwa mukoma kebi dzakazouya kumapasi 1 pasi 2 masikati mukadzi anga chingori kupaguva akabata pari muchimulayo hama dzakauya dzichibva dzasvika mashoko akatorwa nemurume ndeyekuti izvo ndikatora mukadzi uyu nhasi uno paguva apa munhu akafa pachibano chedu kune nyaya dzeuroyi kunyange mutemo usingaite but zvatiri kuona izvi zvine zvachinotaura handikwanisi kuti tore mukadzi uyu imwe dzenguva mukapedza kutora mukadzi kuti abude apa muchati ngatimbofambai titsvage nyaya yekuti sei aonekwa ari paguva redu nekuti haisi hama yenyu handikukwanisi kukupai simba rekuti mufambire mukadzi wangu chikonzero hasi mwana wangu shishedzai hama dzemukadzi wangu dziuye panapa kana dzauya panapa kana kukazonzi kunoda kufambiwa handichina simba rekuti ndiri kutonga hama dzake ndidzo dzinenge dzakutonga mubva mafamba naye hama dzichibva dzauya pamukoma KB dzichibva dzaona mukadzi uyu aripo mukoma KB kutaura kune kwatiri kuita nyaya iyi ndakaisiya nezuro ndichiti mukadzi uyu ndiye akawanikwa ipapo awanikwa ipapo zvine mazuva mashoma zvaitika kaizvi mukadzi uyu akazobviswa apa abviswa pane zvakaitika mukoma KB in short regai ndikuudze
nasi mangwanani ano deni oroshi uri pindi fo wakachiwemba kimini kiasha pamuka pane mumwe pabanguria pamuka pane mumwe zvakare mukadzi futi wemunharaunda uyu mukadzi wemunharaunda mukoma kebi ari kuti uyamuisa mwana ari pasi pe 6 months atosiya mwana kumba amuka aripo ipapo kutaura kwatiri kuti mukoma kebi zuva richibuda mwana anga akatobatwa nababa nevamwe vana achichema akabatirira ipapo mubatsiri wandiri kutaura nobva mukati meguta reharare adanwa kubva kuno kuharare asi kutaura kwandiri kuti mukoma kebi asati asvika ikoko ndapinda mustudio asati asvika ikoko mukadzi awanikwa nhasi uyu haana kupfeka futi padanda iroro baba Isabel pakawanikwa mukadzi wekutanga mubatsiri akati kudini mubatsiri akauya mukoma KB ngandikuze maroniro zvakaitwa mubatsiri akashivedzera nyaya yekuti ndiri kukumbira weukama akwanisi kuenda pana mai ava ndine zvandichatanga ndamuita inini kana ndamuita inini ndoda kuti asanganise mate ake nemate yama yake kureva kuti rurimi rwaipinda murume muno ndo zvakaitika kuti mai vakutanga kuti kundiri kupi kupana pandasvika sei ndauya sei panapa akutovhuri taona vanhu sei ndo zvakaita so ndasamire kunze zvakaita kuti uyu achaita sei asi nyaya yenzi inofanira kuti itongwe sabhuku achiyedzera kuti inini handikwanisi hongu ndazviona zvaitika but ndichandise nyaya kwani kwamambo saka nhasi kwawanika umwe handisati ndiane zvakazara asi chokwadi chiripo mhuri yezimbabwe nhasi zvakare kuno mwe ndanga ndichitaura nasabhuku kwawanika umwe zvakare padanda iroro hei mubatsiri asati asvika but aida mukadzi achiripo akabatira badanda handisi kuziva panguva ineko zvinoti achiripo iri but ndichipinda mustudio munomu anga asati abva munhu akavigwa paguva rakaiswa danda munhurume vane ukama here nevanhu vari kuwanikwa paguva aiwa hapana ukama apa pane here chekuita nerufu rwababa ava ndiri kuzama kubvunza mukadzi wemurume ari kuti vanhu ava handina kana problem navo wandisati ndabvunzira ndouye awanikwa nhasi asi wekutanga uyu vanoti hatina kana dambudziko naye tinotenda Zimbabwe maswera seiko mukoma Kanyemba namukoma Bhozho ndine chiziviso chatonderai Kafundo uyo asiri kuwanikwa kubvaka kumazowe aitove pabasa kana pane ari kuziva kakwaari please munongondibatawo ndinonzika Michael Kapena panhamba dzinoti 0774 188 064 0774 188 064 0774 188 064 right zviri kunzi namukoma Michael Kapena vari kutsvaga anonzi tonderai Kafundo asiri kuwanikwa kubva musi wechipiri anzi chipiri Jaraunda right kumazowe uko aitove pabasa kubva ipapo hana kakuzoonekwa kana pane ari kuziva kwaari please ngaabate Michael Kapena pa 0774 188 064 0774 188 064 tinotenda 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe halo pa National FM Kanyemba Bonzo na Bhozho zviri sei kwa akuru wangu tizvozvo tiri kutaura nani ari kupi apa baba Purity Alex Gwejas yeso nyuka nai Bhozho muzukuru mukuru unoziva kuchikoro kunoenda kunodzidzwa handiti asiyana nezvikoro zvezvezva macolleges vanhu vanenge vakuru angosangana handiti kana iri primary and secondary vanhu vari kuchikoro vanova vakatokanganisa zvitendero izvozvo kuti munotangana muri pachikoro saka pa kuri kuti zvakaitika kudaro wechikoro chaifanira kutopa discipline kuvana vakadai so hazvitendere bo zvinokanganisa vamwe vana mukoma KB discipline yaifanira kupiwa kane chikoro ndeipi ndeyekuti imimi makauya kunodzidza pano saka isiti akukubvisai pano munokanganisa chikoro chedu endai munodzidzira muri kumuzimba kwenyu ikoko mwana ari form 4 arikuda kunyora anozonyora achibvira kumba nditi andonyora achibvira kumba nokuti hazviite kuti auye nditori nekesi yokutoti umwe munhu apapa mukomana anga ati kurei but musikana manji anga kumaoromots kumuzvokuenda kuma17 but akabva atomitiswa ndobva atonogara kumba asi akazotonyora akazvitakura saka yanofanira kutoenda kumba ogara kumba wozonyora kumba kana mukomana wese kutobva ipapo vese vanofanira kutobviswa pachikoro
tofanira kutobva ipapo zvingangofanira kana ticha chayakaita musikana nemwana wechikoro anofanira kutodzidza. Okay. Bhozi chikoro chinogadzira upenyu hwamangwana mukoma KB. Aiwa, regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Aiwa, handizvozvo chaizvo chigadzira upenyu hwamangwana nekuti hatidi kukanganisa vamwe vana. Tunga maitaura vataunga ndoro nzuro vakataura nezuro kuti hatidi vanhu vanokanganisa chikoro, tiripo tisezviso rapresident. Aiwa, tinotenda. Hanzi kudini ko? Regai timbonzwa kuti ndiani ari parunhare 0713938538 0713938538 paita munango. Halo National FM. Halo, makadiko mkoma Bhoza na mkoma Kanyemba. Muri kuseko mkuru wa Chimuti. Tiri nani makadiko iko? Tiri kutaura nani ari kupi? Na Patrick Chipanda kusendinari. Kuri seko kusendinari uko? Kusendinari kwakanaka chaizvo. Tibatsirei pane zvatatudzura pazuva ranhasi idzi. Ya, nyaya yamataura iyo kwamurehwa yemwana wechikoro ka. Pane zvimwe zvinhu zvatinoita tisingazonyatsocherechedza kuti zvinorevei. Zvinogona kungoita kunge zvakanakira mwana iyeye kuti aende kuchikoro. Asi zvinobatsirei kuti tonunura mwana hwane aita pamuviri chichikuvadza vamwe vese. Nokuti unhu hwakadaro ukaramba uchiitika ka, unopedzisira hutapukirawo kune vamwe vana. Vana havazooni chazvakashatira kuzvibata nokusaita pamuviri vari pachikoro. Okay. Saka manga muchiti zvakakosha kuti vana kana vari kuchikoro ngavave vana. Kana vakuda kuzokuva madzimai nechiitika voenda kwakakodzera kuita izvozvo. Okay. Kozoita iyo yomurume mukuru wokuitisa mwana ane 18 years pamuviri. Nyaya dzakadaro idzodzo dzinongoramba dzichiitika, ende dzimwe nguva hadzisi kunyatsokosheswa, uye dzimwe nguva kana munhu achipiwa mutongo anopiwa anonzi 20 years, iye abata mwana ane 13 years bharo kakawanda wanda. Unozoona kuti ndosaka vanhu vasiri kudzidza kuti nyaya idzodzo dzakashata. Dai manga muri mimi kajaji maipa mutongo wakamira sei? Handifungi kuti waienda pasi pe45. Kwete kuti 45. Handifungi waienda pasi pe45. Kuvana vadiki ka handifungi kuti waienda pasi pe45. Zvinorwadza chokwadi kukanganisa ka upenyu hwemwana. Aiwa, anenge achiri mwana haana zvaanoziva, tomuvhiringidzira upenyu panzira. Hazvina wopuwa futi mutongo wokuti unozongogara 10 years wobva wanzi wagara zvakanaka achidzokera kumba. Handiti regai tiedze kubata mutauri weMinistry of Primary Secondary Education tinzwe kuti panyaya yakadai yevana avo inoitwa sei. Zvakanaka iri. Regai ndingotiwo turu vaviri vatatu. Tsudzurai tinzwe. Ya, regai ndoda kukwazisa mhuri yangu. Ndokwazisa mhuri yokwafambisa iri kuchiweshe uko. Ndodawo mhuri yokwaRutavi neyokwamanyika nemhuri yokwamauwu. Ndozoda Alex Gweja, Tavonga Mapfumo, Stanford Madzorera, Meas Life, Nicholas Motsi, na Shaudai Chaoka, nevamwe vese vanoteerera Chimuti maita basa. Aiwa, tinotenda. Mati zita ndiani? Patrick Chipanda. Patrick Chipanda. Patrick Chipanda. Oh, Patrick Chipanda. Patrick Chipanda. Patrick Chipanda. Po. Rikiti. 4 minutes past 12. Tinotenda 13 minutes past 12. Baba Isabel, musateka mapa namba kwa wadiwa vatereri kune avo vane nyaya vanoda kuti dzisvitswe pachimuti mudziposhongore. Baba Isabel, vachada kusvitsa nyaya pachimuti munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe munoda kundibata munondibata panamba dzangu dzisina chipomerwa. Rega ndingoti babuka seko mukasura seko posi zvemunyati pamwechete na Manditu Rengi Mashao pamadiamende pamodzi apa pamwechete na Sekuru Kachasu Chimuti wakabata vanacho. Aiwa, tinokutendai muri yeZimbabwe. Anoda kundibata munondibata panamba dzangu dzisina chipomerwa, namba dzisinganyadzise, namba dzinonhuhwira. Namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rikiti vo. Dinonzi KB Kanyemba Bonzo, ndakamirira kamumwe wangu Boshongora Washington Marimira aka right Boshongora. Tinodzoka zvekare kamune zvimwe zvirongwa pano pachimuti pa National FM. Muve nekuteerera kwakanaka. Tichakusiyanika na Rachel Majoko Chauke, ndiye anenge achicheza naye mwe.